tinogashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions itanoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Tongotuka 1 pamwedzi mumbondiona ndakaita kunge chidhori zvinhu zvacho imikani anyway, rega ndiite serious. Alright, tisati tapinda munyaya yedu yekutanga, guys, ndanga ndichikumbirisawo kuti kana kuri kuti mune vavengi venyu, can you stop exposing them on this platform? Handitika pane munhu akauya ashara nyaya yekushurugwi, munhu iyeye aputsa musha wevanhu, unouya uchipretenda kuti ini ndinonzi zvakafanira kuti unonyora tsamba kuti ini ndinonzi Glory, ndogara ku4 ways murodhi yakati, then wotaura nyaya uchiziva kuti iwa usiyo. Pane munhu akauya ashara nyaya yekushurugwi, munhu iyeye akonzera hafu kumukati meupenyu wevamwe vanhu. Ndokumbirawo munhu iyeye akatozotiti ndira kupai mari, tikati hi guys, I'm not here for the money, okay? Don't do, musazviita izvozvo. Handiti hazvina kunaka, Mwari hazvidi. Ndokumbirawo musandisaba menzo. Ende inini next time kana mukaita izvozvo, inini ndobva ndavaudza kuti munhu anditumira ndinhingi, ndichakuexpose. Hai, musazviita izvozvo. Hi Tete, how are you? Here is my story. So let me start kubva tiri vana. My dad used to work for this other company. I'm not going to name drop. So he decided to open his, that time it was really hectic, you know, but with the grace of God, zvakasoita. But manje my dad vanga vane vamwe vana 2 vemusango. I'll call them Malcolm and Kimberly, but with the same mom. So nguva yekuvhura the new company, my sister would spend like 3 weeks or the whole month ari kumba, dedi vachiti havana mari yekuti aende kuchikoro sezvo anga ari muboda. Fast forward on a random day, Daddy and mom were quarreling. So Daddy vakabudisa muromo wekuti ndosaka Kimberly akati I should not waste money on these kids because madofu ende zvituta. Meaning isusu, mind you, we are 3 from my mother's side, Malcolm, Natasha and me. My mom vakangoti sha ndezvako izvi, asi vanachengeta zvekukampani zvakazotanga kuita eni, we traveled a lot takambofara. Daddy doesn't normally sleep at home. Saturday and Sunday taitoti it's called Daddy's day out, tatisina basa nazvo. So zvakatanga kuwedzera, and my mom decided kufamba, you know, and she's been hearing kuti the first wife ndiye akuita kuti Daddy vasauya kumba uye vasauya nemari. Taingonamata, you know, to a point where vanhu vekunew company like my manager vaiti tichapota tichipa my mom mari for progress. At first Daddy vairamba, but zvakazoitwa baiginya. Taking you back a little bit, kuti Daddy vangu vazorora my mom, mama vaDaddy vasati vafa vakati inini ndoda nurse or teacher. So the first wife anga atoriwo maid wamama vaDaddy. So hanzi zviya zvekuenda nehari wakaitsiga uchienda paguva raamai vaDaddy vangu, hari ya first wife yakaputsika. Then later in the future my dad met my mom, then my mom did the same zvehari haina kuputsika because she was a nurse. Then ndobva vagamuchirwa. I'm skipping my years, coming to 2024. My mom tried different churches, pastors, mapostori, and everything. Nothing was working. So last year, she met murume, uyakabva aburitsa zvese. So I did mention this. Baba vangu vane mari zvekuti we should be one of vana Scott, but every Friday he gets something like $10,000. But he plays juga yose inopera. We have a house, but that house ikuramba kupera apa ngaikure. So murume you said your dad vakaromba, and he started vasingasiye plus zvazangana nemushonga wa first wife. So my dad usually when he comes from work vanogara mugarage listening to news here dzinotanga na 7 p.m. So all along taiti Daddy is listening to news, but no, he'll be doing his rituals nenyoka mota Daddy wangu aigara yakasviba, you know, and all the time mainhuwa isusu taingoti mweya munhu anenge achiburisa mweya because he's always in the car, but it turns out it's the snake. But chinondishamisa ndechekuti Daddy would give us his car, toishandisa zvatada, saka takatoshamisika kuti mota mune nyoka. And mama vaingoti everyone should bath nemvura inesalt, and the evil vaitokesawo. We didn't know until 2025 kuti vanoroya. Let's say 20 years hapana aitombozviziva. So madzibaba vakatanga kuvhura mafiles. Hanzi my dad is using my sister Natasha and my mom kuita zvema-spiritual husbands. And the other thing is my maids kumba kwedu haasi kugara because my dad is using bobobo on them. For us to confront him, hazvisi kuita, please guys, we really need your help kuti Daddy vapote vachiunza mari kumba. I know people are going to say koya vari kupiwa necompany. Haina hayo kuwanda kutaura chokwadi. My brother used to work at my dad's company. Akabva atoona kuti yowe
and my sister is doing a master's and I'm doing my first year. Ipapo apo daddy pays, but my mom is at age kuda kuretire and we have nothing. But daddy vane business record. If I say out the surname, munoti ndiwo, but nothing is working. We really need help. Mishonga yacho yawandisa. Pane one time we woke up very early and the vaingoita poo pa garage. Mu passage in pa door pe bedroom Hansa was pressed. Poo iyoyo ndeyemunhu atochochomara kuti aite. My mom said she's now tired. Chauya. I really want to help. I really want to help my mom. Anyone anoziva kwatiwana help, please let us know. Kwete zvokunganga tukudanzira yaMwari. Hapana njakaoma sekuti mwana auya achitaura kuti kumba kwedu kunoitika ABCD. Pane zvese zvandaverenga chazonyondishamisa nyaya yekuita poo of all the things kuti munhu anochonjomara apo nepapo nepapo. Kaizi mudzimba mune vanhu vanobata mushonga veduwe. Kana zvinhu izvi zvichiitika zvinoshamisa munenge muchiti hakuna zvakadaro. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Hi Tete, I'm a woman aged 40. Kwanhasi mumbonditi muchaneta. Ndakakurira muHarare and had a wonderful childhood. My childhood memories make others wish I had the same, saka I can't complain. Pandinonzwa dzimwe nyaya, I'm forever grateful kuti ndakapiwa a wonderful parents. Kumba kwedu tinonamata. Kwandinonamatira handichatauri zvanhasi. Asi takakura tichiverenga Bible mumba ende takarinzwisisa. Unhu hwedu, decisions edu, we base them on what the Bible says. So I'm grateful for the life I have lived. Nyaya yangu chaiyo ndeiyi. Ndine 40 years, handina kurorwa. No problem. You win some, you lose some. Ndine basa rangu rakanaka, and generally I'm a happy person. 6 years ago, ndakasangana nemumwe mukomana. Tinonamata tese, saka we have an understanding. It was not easy nemunhu uyu, nekuti tinobva kunyika dzakasiyana. Saka taitya kuti tingazotadza kugarisana and leave each other with scars. But only last year he came to me and said, let's make it work. And I agreed. Nekuti tinonamata tese, hatisangane kusvika taroorana. Mukomana is excited. He is younger than me. Makore handichataura. Kuti ticharoorana by the time inopera gore, no, so excited. Anogara achizvitaura zvese zvaanoda kuita kana tava mumba. Ndiri kutaura pachikuru. Ini mainhiya we ndakadzikama Tete. 0 words chinozikanwa 0 chaiyo. Kuti murume anofadzwa sei nekuti anoitirwei handina kana clue. Ndogara ndichinzwa mumachanel enyu iye vamwe vachitaura ndobva ndaseka hangu hehede. Mirai muone vamwe pavachapinda mumba murume achashamisika kuti how far munhu 40 years asina chaanoziva. So I guess I'm asking for help. Kana pane vaya vanoda zvavo zvekudzidzisa madzimai mudzimba, I'll appreciate someone mature to just teach me basics. I will not mind kana pakaita anoda zvake kubhadharwa. But handingapinda mumba ndakadzikama zvandakaita so. Kiki, I like to plan ahead. Heidi, ndikatinge tichiti congratulations for being a 40-year-old virgin. Ndoziva kuti kazhinji kacho zvoita kunge zvinhu zvinonyadzisa kunzi 40-year-old virgin, but you did a good job. You did a great job. You took good care of yourself. Now, I want you to know, tikatora vana tuti mukomana nemusikana tikanovasiya paisland, handitika toenda. Hatidzoki tikaona paisland ipapo pane vana. Handisi kuti musadzidzisiwa. I just want you to stop worrying about what's going to happen. It's kind of like a pay as you go situation. You just learn. They do bega. Handitika? But semunhu arikuda kuplana zvake, it's okay. Kana kuri kuti pane vanoda kudzidzisa Heidi 40-year-old wedu, sisi wedu ane 40. Aiwa. We are more than welcome, but toda munhu wechikuru anenge akatsika. Ndadzoka zvekare ndichikurangaridza. I think last time ndakakupa my details are wrong. Regai tengze panyowani. Company registration package 15% off. Zvinoitika ndezvekudai. So package 1, FNB account, unovhurigwa FNB account, company registration, income tax number, company CK documents, beneficial ownership, inotevera unoizigwa sarazi, BE certificate, SARS, e-filing, kotoiti SARS, zvitongotedzera zvekuno inonzi SARS, SARS tax type activation, then package 3, VAT registration, 0 Sage, QuickBook setup, zvese izvo handiti muri kuzviona zviri pascreen. Namba chaidzo ndeidzi ndo namba dzekuti muvafonere. Handitika pane 15% off special. Atite tigone kuwana. Handiti moza kuti chero uzotenga imba vanhu vanenge vachida zvinhu zvako zvesarazi zviya zvevat zvechii zvese zvinenge zvichidiwa nhenga
saka ngativape basa vatiti vanoda kuvhurigwa maakaunti number movhurigwawo maakaunti mabusiness account kuFNB. Alright, vedare musati blema isu tine mari yemushonga kuzama kutsvaka mari muZimbabwe. Mari yakachena muZimbabwe kuzama kutsvaka mandarambao okutsvaka virgin kumaternity ward. Kubata mushonga kwaisava kuda kwangu, asi zviwira vanhu vatete. Ini ndaivavhenda ndichitengesa zvakasiyana-siyana kumusika wekwaKombai kune vakakurira mugweru vanokuziva. Vatete nzvimbo iyi yakambonetsa, ndipo paitengeswa zvirimwa zvose zvaungafungira. Ndikakuudzai kuti ndaiswera dzimwe nguva ndisina kana kutengesa. Munogona kufunga kuti nhema. Apa unenge une mhuri, une vana vanoda kuenda kuchikoro, une mhuri inoda kudya, uye zvakare musika wacho waibhadharwa mari kanzuro. Zvinenge zvakangooma hazvo kuti uswere wakayeva vamwe vachitengesa zuva nezuva, zuva richipisa, mvura ichinaya, apa chando chegwero hatina kumira mushe, vatete uchiita skini yakakwasharara, asi chabuda hapana. Ndakazodzwa nemumwe murume wataishandidzana naye aona kutambura kwangu. Vatete kare musika waibhadhara, waitogona kuendesa vana kuchikoro nekubhadhara rendi zvese zvitofamba, asi ini ndaikundikana, kukundikana zvamuchose. So umwe murume ainge auya kuzohodhesa huku dzake dzeroad runner akandiwana ndakachenuruka muromo kunge munhu anga achumburuka mumadota. Vatete ndainge ndakabata rushaya ndichiratidza kupererwa neupenyu. Murume wehuku akandibvunza kuti ndainetsekana nei mukati meupenyu. Ndakataura kuti ndaiperekedza vamwe kubasa, hakuna changa chakandinakira muupenyu hwangu. Murume uyu akandirayira kune imwe n'anga yechirume inogara kuMutapa section 3. Ndingati yaigara vatete sokuti n'anga iyi yakazoshaika. Akandibvunza mubvunzo wekuti saka iwe unofunga iwe vari kutengesa apa vanotengesa voga muchiodha pamwe chete, same product same price, asi unoita senge uri kutengesa nyoka. Ndakati dhuu kufunga, asi ndikaona zvechokwadi kuti ndabatwa mapadzi. Anyatsokuti dyo. Problem yangu yanga isiri pakutengesa, problem yangu anga asiri maproducts, asi dambudziko ndaizama kutsvaka mari zvakachena ndisina zvibatsiri zvakasiyana-siyana. Vamwe vaive nezvinovabatsira zvakawanda. Ndakangomira by self, zvaive zvisingashandi zvamuchose. Ndaintaura ndichiti chimwe chakandipa confidence yekuti ndiende kun'anga yakandipa inhau yeevidence yaiva mberi kwangu. Mudhara uyu aiti akauya nehuku, aita senge ari kutengesa mabhanzi anopisa. Huku dzaitorwa mudenga, asi uchinyatsoona kuti hadzisi idzo the best product pamusika. Ndakaenda kun'anga iya, yakangoti wakatsikwa nevaunoshanda navo, asi zvisinei wauya kuchibvanganyura zvakasungwa nemuvengi. Vakabva vati ndivadane kuti sekuru chibva. Vatete ndakaenda ndikapiwa shizha randaizoisa pandinoshandira. To the plain eye raita seshisha. Vatete sekuru chibva vakati ndinoisa shizha rangu mumvura ndigoriisa pandinoshandira. Ndakatevedzera zvandainge ndaudzwa. For the first time muupenyu hwangu ndakatanga kutengerwa zvinhu zvichipera. Ndainge ndotohodha zvichipera, ndaitohodhawo zvimwe kune vandaishanda navo zvakare zvichipera. For the first time ndakava nemufaro mukati memwoyo wangu. Vatete zvaifaya kani. Ndakatotenga kastendi kangu, ndainzwa kufara chaizvo. Upenyu hwangu hwakasanduka, ndikatanga kuva kastendi yangu, kastendi kangu kenhano ndikatopedza. Ndaifara kuti zvinhu zvangu zvainge zvavhurika. Ndakazoshayikirwa nemwana wehanzvadzi yangu vatete, airwara hake kwenguva yakareba. Zvinonzi mwoyo wake wakazvarwa uine buri. Vatete ndakaenda kunhamu kumhanya nekukasika, ndikakangama kuti mvura yemushizha yainge yaoma. Mwana wehanzvadzi yangu ainovigwa kwaMurewa kunova kumusha kwatakakurira. Vatete ndakatozozvifunga kuti ndakangama uchatopa mvura yeshizha rangu ndatova kuHarare, kuti ndifonere wandinoshanda naye kuti adire mvura mushizha. Zvaive zvisingaiti nokuti aizoziva kuti pane zvandaibata. Nhamo yakaitwa ikapera, asi mwoyo wangu wainge usina kugadzikana. Ndaizvisimbisa ndichiti angori mazuva matatu, haisi nyaya yastereki. Vatete ndaiva wrong, very wrong. Ndichidzoka ndakawana shizha rangu raoma kuti handina kufunga zvakawanda. Ndakangoti kuomawo. Shizha raoma kuti ndakasvika ndikadira mvura inotonhora. Mvura yakakwata ichipinda mushizha. Handina kuziva kuti kukwata kuri kuita shizha ndiko kukwata kwandichazoita muupenyu, ndiko kukaura kwandichaita. Zvinhu zvakatanga kuita manyamamire nerongo muupenyu hwangu. Shizha riya rainge raunza mufaro mukati meupenyu hwangu, rainge raunzazve matambudziko mukati meupenyu hwangu. Murume wangu wandaigara naye akangoenda. Vana vangu vakatanga kuita zvisinganzwisisiki. James akangodonha kuchikoro
yuna aingoti akaenda kuchikoro taifonerwa kuti uya mutore mwana ari kuita maspiritual attack. Upenyu hwakatanga kundiomera. Mushure mekukwata kwemvura shizha riya rakasanduka kuita hoshwa. Hoshwa iyi haifambi zvishoma sezvinoita hoshwa dzaMwari. Inoita kumhanya nemba yese kuita mbada. Ende payafamba unotoona kuti svima uyasvima nemhaka yekuti inosiya muzvezve vatete. Dambudziko shizha rakasanduka kuita hoshwa vatete. Kunditerroriza. Shizha riya rakuunza matambudziko mukati meupenyu wangu. Kana pane munhu atambura ndini, ndakasara neurombo hwandisingagoni kushandisa. Iko zvino kumusika kweKombai hakuchaiti mari. Vatengesi vazhinji vava mutauni mavari kuita chamuhwande nemapurisa ekanzuru. Ndochizvidemba kuti ndakaitei. Shizha chairo kundipandukira. Ndakadzokera kwasekuru Chibva. Vakati ivo ndainge ndakanganisa mhiko, so chekuita painge pasina. Ndiudzei chii chakadaro. Iyo zvino hoshwa iya inosiya hunye vatete zvokuti ndotomboita mazuva ndichikwenya. Ndakaiteiko? Zvaive zvine basa rei kusatengerwa? Ndini ndakatanga nazvo here? Iko zvino ndakamedza dzandaisakwanisa kumedza. Ndakazvimbirwa neurombwa. Dai ndakaziva haitungamiri sekuru Chibva akazoshayika. Nau ndasara nechipuka chisingatarisiki chinondishandisa. Please ndapota tsiurai vanhu. Urombwa huna kunaka. Hunokupfumisa kwenguva diki. Asi kana Satani chodzoka kumarikavharis chinokusiya wava wesi kudarika zvawaiva pekutanga. Dai ndaishandiswa nechikwambo zvaive nani. Manje hoshwa here? Hoshwa ndachema hangu. Right. There's something zvinoitika pavanhu vanobata mushonga zvacho zvinongopanduka. I remember ndakamboona chinhu chaita kunge chingwe chihari chaita kunge chinhu cheround, so chinenge chine vhudzi, chinenge chiri pazvinhu zvachona zvinhu zvine from the dark world. Saka zvinochinja, shizha rinochinja kuita hoshwa. Rari chimbori shizha here, but vataura kuti from the word go raita kunge rari shizha to the naked eye, but ringe risina. Zvinhu zvacho. Tisati tapinda munyaya inotevera, makadi imhuri yeZimbabwe. Ndiri amai vane vana vavo vanotamba chess muno muSouth Africa. Amakore vachitamba zvavasvitsa pakusvika pachinhano chekukwanisa kunomirira Zimbabwe kuUganda. Asi mari yezvinodiwa makata chaiwo. As you have to sort accommodation, transport and affiliation fee of $20 and $100 all by 4 because they all qualify to go. Track suits by 4. Tete vainge vaqualify mu SAJC inokwanisa kuti vawane chance yekurepresenta SA. Asi SA iri kuti havana ma-SA passport, saka vatokwanisa kurepresenta SA and play for the country of their flag. So now this delayed us as we had given up, but Gogo vacho in Zim asked around and how we get information to start procedures to change them to Zimbabwean players. Apa tournament yacho yatosvika now in May. It must be done paying everything on the 31st of March, and other payments must be done on the 14th of March, which is a few days from now. Apa hapana kana arikuda kusara kuti ndisaenda navo vana vasati vambogara anyone ever since. First daughter is playing for under 18. My son plays for under 12. My other son plays for under 12. My baby girl plays for under 7. Angava ne-information nema-flights akachipa 2 and 4, maybe cheaper, or who is aware with discounts. Any advice is welcome. Passport ye 14-year-old ndo iri sorted, yemukuru expired, and 2 amwe ndakazvara kuno South Africa vane mabirth chete. I have to have money ma-passports avo, even to my traveling documents. Handina ruzivo kuti how can I sort this? Ini yangu yakaoverstay, but ndinayo. So mari yega handisi pekutangira. I just don't want to let my kids down because they are depending on me. If they win the next stages World Cup, Olympiad, that's why it's very important tournament. Saka mama vatumira mapicture evana, pane vana, and you can Google search Courtney Musakwa, Carlton Musakwa, Cole Musakwa, na Kelisi Musakwa. Alright, ndavabvunza kuti mama vana vari kuenda kunorepresenta Zimbabwe. Why as a country are we not paying for them? Kana vana vachinotamba chess vachirepresenta Zimbabwe, I really don't understand. Handisi kuti kudika kuti kudii, but I'm just saying this is a Zimbabwean team that is going. Handiti, saka I thought kuti maybe the country is going to take care of this. Handizivi hangu kuti zvinofamba sei zvinhu zvemateam enyika, imi mungandibatsira wangu. Mukavasecha vanobuda vana vanotamba chess, vana vanogona chess. Saka I don't know. This is so cute. They look so cute. Oh,
the girls so beautiful vari kutamba chess up. Alright, saka ndichesa angu mapicture acho. Basically before tisati abvunza mbudzi yakawanda vari kungokumbira kuti muri Zimbabwe vana vari kudanha kutamba chess, vana i4 kurudiwa mari yematracksuit, mari yemaflights, mari yemapassport, mari yezvakati one day. Handizivi kuti minister vedu vemasports, Minister Kirsty Coventry, I don't know kuti maybe can she help because they're going to represent the country. I don't know. Kana kuti pane vamwe vanoshanda kuministry yemasports vana vari kuda kuenda kunotamba chess but havana zvinovakwanisira. Vava vanofanirwa kuva vachitambira South Africa but kushaya mapassports ndokwavanoitesa kwaita kuti vatadze kupinda zvakaoma vyazvo. Alright, saka if you have any help please tokumbirawo kuti mubatsire. Hi auntie, please hide my ID. I need help. I'm a lady age 33 and I only have one child, a girl. I've been trying for almost 10 years to get pregnant. I recently found out that my sister, who's 26 this March, is pregnant and the father of the child is a married man. Now ari kuti akuda kuibvisa and reason yacho ndeyekuti akaudzwa nevamwe madzimai kuti muridzo yenhumbu achairamba. But what long story. And she's also saying our parents won't like it if they hear kuti I'm pregnant. They're expecting good things from me. Now getting pregnant out of wedlock. My question is, how do I advise her to keep the pregnancy? Vamwe, we have been trying for so long. Here she's blessed to be pregnant. And ari kutsika madziro kuti anoda kuibvisa. Alright. Thank you mama for writing to us. Kana ukaita pamberi uchibva kumhuri dzakaita sedzedu dzinoobserva matsika nemagariro dziri cultural zvinhu zvinorema. Asi ndoda kuti mumuudze kuti number one, there's a possibility yekuti akabisa nhumbu anofa. Izvozvo ndio zvinoitika kazhinji and you know kuti death is permanent. You know, you're going to die. Ndochekutanga. You're going to die and when you die you will be buried 6 feet under and you will never come back. You will never get another chance of being alive. Number one. Number two, mwana wese ari pano panyika is a gift from God. Kazhinji kacho vana vanorambiwa nana baba, handiti vana vanorejectiwa vaya kazhinji they will make it in life. My parents is just a representative of God. Sorry kune vanoti ndotaurisa mama vari kuda advice. Saka zvinoitika ndizvo kudai. So kana mwana wako akaita chinhu chakashata unorwadziwa, just like we sin every day. Mwari anotiregerera. Asi toda kubvunza kuti ndeupi munhu akamuka achinzi nezuro wakaba nezuro wakachochera mukadzi saka nhasi tombokupa oxygen ufema nemino wani tombokusiya imwe. Mwari anoramba achitida. Mwari anosvika pakutibvisa mumatope. So ndoda kuti muzive kuti iye nezvaari, her parents still love her with the love of God. God still love her. Saka kuuraya mwana kuita utsini. Mwana anotoziva kuti this is my mom. Anoziva heartbeat yamama. Mwana feels comfortable. Ari mudumbu muna mama vake. Izvezvi she trusts you and she's so happy that you are her mom. Anditi, saka iwe kana wakuzomwa poison, imagine paunomwa pills riya, shutting down life. And handiti munoziva zvinoitika. Vazhinji vanoita satanism, vanotaura kuti mwana iye kana kuita abortion, ivo vanokutangira. Anoziva usati umwa mapills vanenge vatotora so mwana wako vatora mwana wako ende vana ndio vanozoshandisiwa panze apa vachidestroy mafamilies vauzonzi iwe a product of family yasakuda destroy these people. Saka your sister tell her kuti mwana panobuda ari mabonzo mudumbu, mabonzo yanenge aiswana mudumbu menyu mune mabonzo izvozvo but mwana anobuda ari mabonzo. Ndiani akaisa mabonzo iwawo? Ndimwari. Pane vhesi inotaura kudaro. Nobody has the right to kill. Muudze kuti asazviita, akazviita acharegreta. Vazhinji vanouya panapa vachitaura kuti vakabvisa nhumbu. Vazhinji. Please hide my ID. I'm a girl who's in her early 20s. I started facing issues with relationships since I was in high school. You know how it feels to have someone to date in school and getting gifts. But for me, life was different. I remember when I had my boyfriend, we dated for 9 months. Then after that, he ghosted me and got married to someone else, which broke me up to today. And I can't get over him, though he's married. Soon after I turned 17, I dated a guy who was in a different province. Actually, how I met this guy, I met him through a girl who once dated him. So after they broke up, I was there for him, not realizing that he was starting to fall in love with me. When he proposed to me, I was overjoyed. We started dating throughout for 3 years until I was done with.
matric. Soon after that, I moved to Jozi to complete my course, and I was happy because we were finally going to be close. But the guy has been married. I found out about it, then confronted him. He disagreed. Soon after that, we broke up. I met another guy, and a week later, I decided that he's overpressured and he can't date. The same thing happened to at least 5 guys who kept saying the same thing, like they are cousins. So I decided to go to church and seek spiritual help. What they told me was that I have a spirit, that I'm not supposed to get married, and I have a spiritual husband who sleeps with me. That is why most of my boyfriends start to lose feelings for me. I tried getting help, nothing was getting better until I met a prophet from church, which is Zioni Tambo. He was like, don't worry, your soulmate is coming and he will help you to overcome the bad spirit. In October last year, I met a guy through Facebook. I started chatting. Few weeks, we started dating and everything was fine until we decided to go home and see him for Christmas. We spoke until we decided to come back. That's when we started facing spiritual attacks. He lost his SIM card. His car battery got stolen. Finally, he was involved in a bad accident which led to his car to be written off. This happened right after I came back from Zim. Before that, he had spoken that he wanted to come in Gauteng from Western Cape to see me. Every time he states he wants to marry me or do something bad happens to him. We spoke about it and he's planning to go back home to get help. My question is it normal for such things to happen? Once you post, please let me know. I'll be following in the comment section. Heidi, she did say, let me say bad things happen to good people, not because dzimwe nguva anditika dzimwe nguva handisikuti hauna spiritual husband kana kuti kudii, but toda kungoexplaina kuti bad things happen to good people. Nasi Tuesday, nasi Wednesday, my daughter said it's a Wednesday, nasi naenda kuJoburg. Andimosa kuti ndinogara kuJoburg asi handigari muJoburg. So today I went to Joburg CBD because I wanted to have my makeup done and I was working on some project. Saka ndasvika kuJoburg kuya ndibva ndasvika ndikapaka mota muna commissioner. It was a street iri wide street. Pane vanhu vari mota dziri kufamba dziri kuenda kuvanhu vari kuita business ravo. Pasure patori nemaporisa apo pane meeting company ikauti garage. Mota ndapaka ndapinda mustudio ndaita makeup. 1 hour later I got out of the car. Mota ina rearview mirror yakwatanongo. Does it mean kuti ndine spiritual husband? No. Sometimes bad things just happen because panze pane vanhu vari bad. Just like you say kuti aita accident. Sometimes accident inoitika nekuti there's someone who's a bad driver. Ngatirege kuramba tichida kungotsvaga kuti pane chinhu chiri spiritual, pane tichingodhiga. Sometimes zvinotongoitika because munhu aita bad decision akaovertake asina kucheka mamiri akanodhuma mumunhu. Handitika? Stop blaming yourself uchiti ndina spiritual husband, ndine munyama. There was a time that I used to think kuti ndine munyama. And the more you say that, remember the world was created by let there be light, but the word. So the moment you say ini ndine spiritual husband, each and every day, ini ndine munyama, things will always take a wrong turn. Let's learn to trust in God. Handitika? Handisikuti hauna spiritual husband, asi ndiri kungoti dzimwe nguva mindset yedu ngatiichinjewo. Right, tipinde munyaya inotevera. Hi auntie, please hide my ID. Ndauyawo pano kuzotaura nyaya yanetsa kumba kwedu uye madzimai vanoita chifambi vari pavarume. Regai vasikana, tete mbuya vangu, mai vababa vangu, hanzi vaipinda-pinda sekuru vangu vari vapenyu. Zvaizikanwa nemunhu wese kwavaigara. Hanzi vakazvitanga vana baba vedu vachangoti kurei. Gogo nasekuru vaigarotukana kuti ndikafa uchazviona uye iwo odero. Sekuru vangu vakazoshaya muna 2005 panova gore rakazvarwa brother yangu. Sekuru vangu vanga vashaya. Sekuru vangu vakafa vorwara tete. Gogo vangu vaisiya murume vachienda kudoro nechikomba. Munongozivawo zvinoitwa kumusha kuti mambuya anoenda kudoro. Mai vangu ndio vaiva mupepu vasekuru varwara. Mwari akazotora sekuru vangu. Hanzi sekuru vakafa, gogo vasipo, manheru vari kudoro. Tete chinzwai manje pava nenyaya. Tichikura gogo vaingobika doro. I don't know kuti zvaiva zvekutsikira murume wavo. Then 2021 ndiri grade 7 tete ndopakatanga ma1 kuna mbuya. Munongozivawo chando chaMei, June naJuly kunotonhora, especially kumusha. Gogo vangu takatanga kuvaona makuseni tichienda kuchikoro vachibva kusaidi rekudhemu. Vaingoti hei mumba hamuvatiki. BP yangu yakakwira. Then mama vangu ndokuti
uyai murare kuno sezvo mave kutya kurara moga, mumuka muchienda cause gogo vaigara voga. Tete ini nagogo taive tisina bond, saka ndaisada zvangu kunosara navo nemabasa avo. I think ndaitonyumwa chero zvangu ndaiva mudiki. Then rave zuva rechi3 gogo vakamuka mumba. Hameno baba vangu ndivo last born. Ndokuenda kumba kwagogo hakusi kure zvakanyanya. Ndokubvunza gogo ndokuti hey baba vako vanouya kuhope dzangu. Imi tete vavoda kutaura zvakawanda but baba mwana zvaiita ndokudeedza hanzvadzi yagogo ndokuuya ndokutaura gogo hanzi ndakaurira murume wangu uye ndakauraya negomba rangu saka murume onetsa. Tete mbuya vangu vava nebadhirama muraini. Vainzwa nekuchinja chechi then ngozi yasekuru ndobva yaenda kugomba ndokusvika kumuonya muzukuru wegomba tete. Mwana uyu haana kufa. Vakakasira kufunga ndokuenda kune vanobatsira n'anga ndokuuya tete mhepo sekuru ikataura kuti ndinoda kuripwa, kana ndisati ndaripwa muchaona zvichaitika. Isu mweya wengozi tete waimbosundirwa kumba kwedu. Tinotogwinya kunamata uye tinopinda chechi mweya inobatsira chaizvo. Last year 2025 gogo vakazotanga kurwara. Vaiva munhu uye ane zibhodhi vanga vachiuonda tete. Mweya uyo uchivanetsa gogo vakazoshaya manje vachitaura kuti ndafa nezvangu, sekuru wenyu ndivo vandidana, kana ndafa musanetseka. Chizonzwawo zvakuita kugomba riya rakauraya sekuru wedu. Mwana waro firstborn akazviuraya mudhamu tete mumvura. Akazoponeswa hanzi ngozi iya yonetsa. Saka vave kuda kuripa. Hamene kuti zvichaita sei. Plus pakafamba mhepo iyi yakati handina mwana wangu anorwira mai vako nekuti ukada kumira navo muchaona zvinoitika. Vakada kuenda namai vavo kun'anga. Vakabva ikoko vasingachafambi tete zvakaoma. Saka isu tinogwinya nekunamata otherwise mahwani. Kana variko vakadzi vari kuurira varume kunze uko dai masiyana nazvo. Handina kukwanisa kunyora zvose zvaisangana nagogo vangu, handina time. Uye zvinosirisa. Kana mafunga kuhura beta ubve hako pamurume. Mazvinzwira ka madzimai hanzi itai vanhu vari right mudzimba umu kwete kuda kuita zvikomba nekumanya makadaro. Imi guys, nandichitarisa kuti ndione kuti ndasiyirira here ene nyaya. Kana kuri kuti manditumira nyaya ndikasaiverenga please remind me handiti. Alright. Tokutendai nekuona chironga kwamaita muzora nhasi. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvekare nenyaya dzenyu. What I can say is ndokumbira kuti munditumire nyaya dzenyu handiti musaregedza. Musarega. Bye.